Saka nhasi wakurumidza kubva kuchikoro. Chikoro kunana zvekuita. Aish, tabva tasangana naheadmaster. Mauya wagwenzi. Makadi baba. Tinofara. Good afternoon. Semona. Sangana nechisikana chiri kubva kuchikoro nechitobvawo zvangu kubasa uko kugadheni kwagwesho gwesho. Ari sei mabasa? Handitika. Aiwa wana ndo watinochengeta kando dzimba dzacho. Yakasvika mari zvayo yefizi yandakamupa last week. Mari? Mari yemaschool fees. Aiwa. Nechimupire uyu anobhadharwa neBeam for the past 2 years anga chibobhadharwa neBeam. Beam ndiani? Beam chirongwa chehurumende chinobhadharira vana vari lesipika ndivanobhadharwa neBeam. Haabhadhari fees vanotobhadharirwa nehurumende. Wowa. Saka iwewe ndiudze chokwadi kuti chiri kufamba. 2 years ndichibhadhara mari yangu uchisa pamupini. Uchibhadhara zvako naBeam iwewe. Chikomba chipi chandisingazivi ichocho icho. Ndikuuya wakumbada kugadzirira size. But mira nditsanangure.